Maria Bumbo, James Mouser. Maria Bumbo, James Mouser. Okay. Damira pambiri pedera mambo mutasa. Ndamira padare ramambo mutasa. Damira pambiri pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedare ramambo mutasa. Zvese ndo zvechokwadi. Zvese ndezvechokwadi. Kanyepa chabatwa nemhosva. Kanyepa chabatwa nemhosva. Mwari arimbatsiri. Mwari arimbatsiri wangu. Pamusoro wemambo. Inenge nyaya yandamirira pano ndeyemunda. Ndakati nyaya yangu yakatanga gore rapera muna August. Kubva zvadarozvo kubva yambonge yapera. Yambonge yapera kudaro batagara tati August, September, October, November, December batarima zvakanaka. Tamuna January ndizone James Mautsa wakuya pamunda pangu. James Mautsa zvauya sei kuti auye pamunda pangu? Ini ndakabatwawo nehasha semunhu wenyama ndikaenda kwashe. Ndaenda kwashe kuya svikeiwo ndichitaura nyaya yangu hapana chakazika. Uraitu zvakanaka. Ndakaendazve kwasabhuku ndikataura nyaya yangu. Tizone sabhuku uya sabhuku dambudziko riripo haagariko pameno kwaanogarawo. Kobva azouya naJames Mautsa uya kwakusvika kwakutoti kwakutogura munda wangu. Kwakusvika pakundimanikidza kuti kwazi hambai kwashe. Kobva ndakanga ndatomboramba ndati inini handizvikuririba, inini ndiri munhu wemukadzi, baba papa sinapo. Zvemuri kutaura inini handidiniba, handizvikuririba, ndiri munhu wemukadzi. Wakasvika pakundimanikidza kuti hambaipi kwashe. Kobva tasimuka pataenda kwashe kuya. Zvikei kwashe kuya zvikazi hambai toda kuenzanisa nyaya. Bva wataura nyaya yawo nasabhuku uya. Wataura kudaro inini ndakaramba ndakanyarara. Kubva wazopedza bva wandibvunza kuti mune chekutaura here? Ndikati inini handina chekudiniba, chekutaura ba. Kobva ndadzokerepi kumba. Saka ndo zvakaitika, munda wangu wakagurwa. Ndozoona James ozouya akatanga kugadzira road. Agadzira road. Ini ndakamutarisa hana kutaura naye. Bapedza kugadzira road yake. Papedza kugadzira road, inini munda wangu pamugando pacho papa ndakaisa waya. Pane gate riripo, akabva agura gate rangu pawaya dzacho, akabva agura. Bapinda baenda muswacho. Bazouya nditoone wakutochera makomba ekuda kutoisa waya. Ana mubvunza ndakaramba ndakanyarara. Saka inini zvakandirwadza. Ndakazosvikira pakuti ini ndingaramba ndakagara ndoita mugarire zviro zvakadaro izvi. Rekai ndiende kuno vanoziya. Kuda kuti nditi ndiendese nyaya kwasabhuku, wanhu vari rimwero. Kuda kuti nditi ndiende uku, wanhu vari rimwero. Saka ndakabva ndashaya wangu. Saka ndakasvika pakuti ini rekai nditsvakewo vanondibatsira. Kobva ndauya nayo kwasabhuku ndorikanda. Kobva ndataura nyaya yangu. Musi wa23 March ndo wandakauya ndikataura nyaya yangu. Ndakatomusiya uyu arotochera makomba ekutoisa waya yakewo, kutokevhawo waya yangu inini, kupinda mukati kutokevhawo waya yangu inini, kukokera mbesa dzangu dzandakarima. Ndo zvakaitika. Kusvikira pakuti waridze nzvimbo wakasvikira pakuti ukanetsa iwewe tichakudzinga munzvimbo imomo. Ngekuti uri urambirei nemunda kupa wani, kupa James. Kanzera. Kanzera ndiko taienda kunyaya chepakanzera.
ndakatorwa nasabhuku tikaenda kwakanzera. Kanzera ndiye akanga ari kuti ko imimi muri kudaro ngenyi hamuzwi tsitsi here kuti umwe aone pekugara. Ndikati ndingazwa tsitsi sei kuti umwe aone pekugara, iwo ndio munda wangu, ndori mapapi apa ndine mhuri. Kanzera ane ipapo mambo anichazivi. Sabhuku inini wakandipa munda uyu wakashaika, wakatoigwa nezuro. Nyamguri. Sabhuku wacho wakandipa nzvimbo iyoyo, baba wacho wakaigwa nezuro, ndiye akandipa nzvimbo iyoyo. Saka sabhuku makaenda naye kwa kanzera zviya. Arumirira bhuku izvezvi ndi Nyamguri, Bright Nyamguri ndiye arumiririra. Handisuziya. Handisuziya, iwo wawa ndio mukatobvunza ndio wanotaudzana naye sabhuku wacho. Uyu murume wangu ari pano. Awa ari pano. Kana baba na mai varipa anowanzo kutaura akamirira mhuri ndibaba not mai. Ipapo dambudziko riripo ngerekuti umwe wangu haasiri wemunomu, saka zvimwe zvacho haazozvizwisisi kuti zviri kuti kudiba. Chimanyika haazochizwisisi zvimwe zvacho kuti ozopindura chiri kudiba. Nguwe kuMozambique haasi wemunomu. Magara parolo matongo yari pazera. Totally 12 years. 12 years michigara ipapo. Patugara pa. Gore ndo 12. Michigara ipapo. Ko James wakauya ipapo achikokera rini? Akauya ipapapo pandakabva kuno kuMangara, ndipo akauya achikokera muna Machi. Muna Machi muno. Imi mani 12 years ipapo. Achiti James akafirwa nani? Ina anambomubvunza. Baba yake mugari mukati. Ngogara kuri mukati. Nzuri changamoto. Nzuri wanokumberedza. Nayo utaurwa handisi kubvumirana nayo. Inini stendi kuti ndiende kuita stendi ipapapo. Stendi padongo panyaya pamugadza. Sabhuku akati pamugani. Akatouya akati mugani wenyu ndipurisa ndiye ndakatanga akandigurira. Sabhuku bvazoya achiprova. Ndakatopuwa mugani kuti kwenyu muri kuguma nerodhi. Avo vachibva kwaVhunduno vachitanga kusvika muMount Kenya. Wakauya wakaenda kwaShinkana. Wakauya nemupurisa. Mupurisa wasabhuku zvekare. Akabva auya abva pamugani wawakatotova musapinde padongo ramugadza. Gumai apa seunga vanhu vakatobva kwaVhunduno vachitsvaga ndobva wapuhwa pekugara. Inini ndichienda kwaSabhuku ndikutaura naSabhuku. Sabhuku akangonditi apa padongo pamugadza paya chiendowaka ipapa ndo pastendi yapo ipapo. Saka pane zvino zvawakutaura handida make sense now. Kana chiti dongo repamugara saka yaifana kupa utoro chekugara padongo repamugara. Sabhuku ndiye mukadzi. Iwe unopiwa dongo kuti ugare padongo repamugara. Wana mukadzi wacho waripo. Uchipiwa naSabhuku. Sabhuku anongopa chete pavirgin land, state land ndio inopiwa nani? naSabhuku. Sabhuku haaloketi land yakaaloketwa kunomwe muzvitano. Saka sei iwe wainopiwa padongo ramunoziva ndiro namukadzi, wana mukadzi wacho wasipo? Because haifana kukupa dongo iri ndiana mukadzi. Alright, ko nhasi uno wana mukadzi wakadzoka kuda kuwaka unoita sei? Inini handisiti Krista, ina handikwazivi ndakukura. Ndiwo wataura zita ramukadzi, handinda kutaura. Ndiwo wataura shoko ramukadzi. Uri kutaura inini ndinda kutaura sei?
ndangokura ndichingopazwa ndaingopfuura kana wakatokura uchipaziva ndi pana mukadzi it means kuti wana mukadzi wacho unotowaziva saka pawaikufana kukumbira kufanira kukumbira wana mukadzi haukumbiri kanzera Ndio takuriri wakudanganya padungura mukadzi wakakurira padwavhire iti ndiwo kumusha kweduko wati iwewe ndakakuriramo ndichimbozwa kuti ndipana mukadzi iwe wangoti mugara wangoti mugara ipi ikoko pari padungura mukadzi pamautsa kwamautsa ndo kwako apa ndipa mukadzi ndizvo kwamautsa ndo kwako apa ndipa mukadzi wana mukadzi wacho waripi asi rega tikutaurira shamwa kutaura mutemo mutemo zvaunotaura handiti unotaura kuti mugadza kana ari kugara kutaundi ane right yekuitawo communal land kamusha to own communal land nyangwa ari kugara kuti kutaundi anobvumidzwa nemutemo kuti angairi kuti chii ruzevha rwake ende mutemo wabva kutaura kuti ivi nyangwa akaita 100 years ari kutaundi asingauyi papi apa pamba bani pake hazvinei kuti kusauya kwake hapasiri pake panoramba pari bani pake pachazoregedza kuita pake kana anyora tsamba kuna sabhuku kuti sabhuku ndaakusuduka kubva munzvimbo ino ndaakuenda pakati kana anyora tsamba iyo kuna sabhuku it means kuti land iyoyo yadzoka mumaoko asabhuku sabhuku aane right now yekuallocata land iyoyo kune umwe chii kune umwe munhu but kana sabhuku asati aane tsamba iyoyo kubva kune muridzi weland iyoyo ichiri yamukadzi imi muri 2 muri kurwisana muri kurwisana mhepo hamuna chiro because uyu hanopiwa namukadzi iwo hanopiwa namukadzi because my question ndeyekuti nhasi uno mukadza muri kurwa muri 2 ko nhasi mukadzi akauya izvi zvakada kutanga kuwaka munomuti kudii mukadzi muri 2 unavane yangwe ndati mukadzi wadzoka nhasi wauya nefenzi yake rori rakazara newakomana totisa fenzi munomuti kudii akaona ndozvatutaura kuti muri busy fighting for something that is not yours handicheimba chiko zvamuri but dambudziko ramakuita manje ndiri kuona kuti pane kanyaya kekuti ishe not ishe kanzera amukati mwenyaya iyoyo voza toziva kanzera that is a political position inovhoterwa kanzera haasabhungwa munhu ane right yekupa land kune munhu ndisabhungwa enda kutraditional leaders act inokutaurira it is the duty of the village head to receive and accept new applications for settlement in his area. Mazwa, hakuna kuti it is the duty of the chief, it is not the duty of the headman. Ai, kana ini mambo ndotodawo kuti muzukuru wangu awane pekugara ndinotonokumbirawo kuna sabhuku kuti sabhuku munowo here kuti muzukuru wangu akadii anogara. The only person anopa land, communal land, ndi sabhuku. Ini nanditopi land, anopa land sabhuku. Andira kokaneni ndisikanje sabhuku achitoripota kwandiri asi ndichitomukumbirawo land kokanzera asitorimo mustructure yetraditional leadership. Kanzera haatori moba mustructure yetraditional leadership. Andri panodaidzwa kuti kune full council meeting kwa DC
inonzi fuchi kanzo meeting kwa DC handiti makambozwa kuti masabhuku adaidzwa kufu kanzo meeting sei asikadaidzwa masabhuku handikwani handikwawo babama handizvo saka zvandiri kutaura panapa ndezvokuti I need to prove usabhuku ruzi wakafa zuru ndiye akawekwa zuru asi akaenda kopa wacho akaenda kunongedzera ndiproxy akamirira bhuku iroro izvozvi ndiye akaenda kunongedzera uyu akanongedzerwa nasabhuku chaiye chaiye asi uyu ane sapoti yakanzeri munhu wani wakanzwa. So inini nyaya yenyu since matontaura kuti kanzera ane interest nenyaya ende kanzera at the same time achiita futi saheadman in the absence yaheadman, it then means kuti kwandiri kuti nyangwe nyaya ndaida kuidzosa kuna headman kuti aiite haichaiti because the headman is already convicted. The headman is conflicted, so I cannot refer this case back to him kuti asolve nyaya. Ndakutongoita endoipedza ndeka ino handizvo ndizvo here bambo, right? Saka inini what I need to do now, I need to establish kuti unomuziva here kuti vari kupona mukadzi wakatoenda wakakombanzitwa kudhara, wakakombanzitwa kudhara, right? Munoona zvandikuedza kutaura nyaya yamurikuedza kutaura kuti wakakombanzirwa. Kuziva kwandoita inini pakatangwa kuvakwa Osborn Dam, munhu wese was relocated ende munhu wese was paid relocation fee nehurumende. Wamwe wakaenda kuGokwe, wamwe wakaendeswa kuDombo Rutinhira, wamwe wakaendeswa Outerberg Pamu, wamwe wakaendeswa kwaZuze. So what does it mean? It means kuti vanhu vese vakagara izvo zvinhu kwamakagara my-illegal settlers. Kana imimi makapiwa imimi relocation, mari yerelocation hamunakupiwa sei musina kupiwa? Mamusati maugara makazouya vanhu vaigara kuwabviswa ndosaka ndabvunza kuti kana vamwe vakapiwa relocation fee imimi sei musina kupiwa? Vanhu vakanyanya kupiwa kuya vanhu vakanga varoremira kuti vanhu vanga vari kumusoro kumakomokomo vawana kuwana zvinhu izvozvo. Ndinobva ndaya kukupa mubvunzo, kana vanhu vanga vari mudhuze nedhemu wakabviswa wese wakanzi kwese kwachadi kuona munhu, handiti sei imimi makunogara nzvimbo yakazi haichadiwi kuonekwa vanhu? Hurumende yakabvisa vanhu ikati kwese kubva apa kosvika uku hakuchadiwi chii vanhu vese vakatakurwa. Vamwe vakanosiwa kuMutinhira, vamwe vakanosiwa Gokwe, vamwe vakasiwa kwaOderberg Farm, vamwe vaiswa kwaZuze. Handiti ukasara kusina chii, kusina munhu. Ukaenda kurekodhi izvozvi zvehurumende iri kutaura kuti vanhu vese vaigara kuOsborn Dam gore rakati they were relocated, meaning kuti hakusina chii, hakuna munhu. But imimi maakuenda kuti pakazi nehurumende ibvai makodzoka ipo papo kowaka ipo papo, then movha mauya kukoti kunoku moda kuzviita the legal inhabitants wenzvimbo iyoyo. When in actual fact you are trying kuti muye kwandiri kuti ndilegalize any illegality, ndiri kuti muda kuti muye munomu nemhosva, handiti ini ndoichinjiridza mhosva yayo kuti pasawe nemhosva.
kutogara kwamakaenda kuita iko kofenza kwakaita imhosva. Hamufaniri kunga mutori chii ikoko because kwakaza kusudiwa chii wani. Mama ndati kwamuri korwira uko kwakazi nehurumende hakufaniri kugara chii wani, kukabviswa chii wani. Asi mimi ndiko makuenda kodi kogara, magara ikokoko makutomangarirana kumatare kuti ngepangu ipo hurumende iri kuti chii hapana munhu. Saka ndoti nditonge ini ndichiti enda ugare paruzi nehurumende usagare. Akamazoba muzvizo kuti vanhu vakasara Matenga Mbiri village nevillage kumusoro takuenda kwana Gorogodo ndo vanhu vakasara. The rest of the people weSwarugezidemo wakazivai wakapiwa mari. Saka imi mauda kuti mafuta mapiwa mari yekuti endai maakudzoka futi kumwaya mari yehurumende. Because it means kana una mugadzwa wakakombanzetwa kuti wabve papa. And it means hapana umwe munhu anobvumirwa kugara ipapa. Babu andizvere babu. Pana mugadza pane dhemu payo nekuwa mugadza distance iriko ka. Iwewe shamwari ndowataura nemuromo wako kuti wana mugadza wakakombanzetwa ndokubva waenda. Saka nhasi ndiwe futi wakutanga kutora kuti wana mugadza wanga uri kure uri utii. Alright, chigarai paso. Zvandakuita inspection kuenda paMatenga Mbiri panzvimbo iyi pahospital munocheka panzvimbo ipapa pari kutaura kuti pari kubvumidzwa here vanhu kugara kana kuti hapabvumidzwi vanhu vese kugara. Kana pachibvumidzwa vanhu kugara, I want you to establish kuti who was there first akapiwa nani. Andizvo then ndinoda mutsvage futi chii proxy sabhuku arunzi proxy sabhuku yei, because chandoziva ndechekuti kana pakaitwa relocation yewanhu kubva munzvimbo vachiendeswa panzvimbo, sabhuku iye anosumudzwa nevanhu vake nebhuku rake. Bhuku iroro roenda kunoshedzwa, bhuku iroro zita rebhuku kwaunenge wadi waini. Ukatarisa vanhu vakabva kuNyamukwarara wachiuya kuNew Reserve, wana Manase, wana Maonya, wana Andiwesa, wakatakura mazita avo emabhuku avo avaishandisa kupi kwaNyamukwarara, wakaenda nawo kupi, wakaenda kuNew Reserve. The same applies kuti vanhu vakabva kuno kumusoro wachidzikiswa kuHondebhari, wana Danhama, wana Nyatsanza, wana Sakupanya, wese wakatakura mazita echi emabhuku avo wakadzika nawo kune vanhu vavo kwakaenda nevanhu vavo kupi kuHondebhari. So I still also want to establish kuona kuti bhuku iro riri kutaura nezvaro ruzisa bhuku nechi richi kumboexista here bhuku irori pairi ipapa, kana kuti vanhu waakucreata bhuku pasina chii tiri chese here. Right, chimwe chandoda futi
Chimbopedza kutaura. Ndati endai kuOsborn muno ende palendi iyi iri kutaurwa masvika ipapo moestablisha kumatisa bhuku ari kutaurwa bhuku inei richikumboexista here paarea ipapo kana hazisipo. Then mapedza ipapo munoenda kuMinistry of Lands, munoona Land District Lands Officer anokupai mepu yeOsborn demo ine maboundaries anokuratidza kuti kunobvumirwa vanhu kuti kunge kuine vanhu ndeuku, kusingabvumirwi kunge kuine chiwanhu ndekupi. Kana maane mepu iyo from Ministry of Lands, it then means kuti vanhu ava it's either they are in or they are out. Chavari kurwira vari kwasonga vari kurwira chisipo mahara, because kana iri part of government policy chinhu chakaitwa nehurumende, dare rino iri harikwanisi kuchinja chinhu chakaitwa nehurumende. Basa redare rino iri is to uphold zvakazi nehurumende zviite sei. Wednesday munofana kunga maenda right. Saka pawakuenda kumuse Wednesday 8 o'clock ingai imi mese muripo panzvimbo ipapo nasabhuku wenyu nakanzira wenyu naishe wenyu handizvo.